Makadzikama makadzikama. Aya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 y. Apa danga racho rabva rareba kunge danga remurungu rekupurazi chairo. Apa manje ng'ombe dzedzichiti dzoda kuvata padzoitira ipapo. Ko yakabereka rini? Haisi inomanyisa vanhu zvokuti huyai muone. Aisa. Panoti yaimanyisa nevanhu ine chinhu chinyowani. Ah. Ai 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 ai. Ichabuda mhuri isiri iyo. Yakamboita rusungo. Ah, chaizvo. All right. Vanotoziva pavanopinda napo. Wai wai. Okay, driver. Ah, chakasimba chakadada. Ah, danga racho rese raka rine ng'ombe dzine utano che. Ah, dzakava dzati hapana kana nechipomerwa havo ha vakananga vakanosvika vakabhumurawo makama kare mombe unenge uri mushandi ipapo mm, vachimanya kame baba vada kumati vabude ah, ende vachide iri ng'ombe one wobhumurwa wose aiwa inogona kukupa mukana wekukama so yosumudza gumbo yakanyika mukati Mm-hmm. Eh, aiwa wamwa mukaka kwazandove uri kunyepa iwe funga tiri vana vaduku here taizviita zvawaita izvi mm. iwe unobva wadzosera futi saka sei ndasinga ndozozviita nhasi baba uchida kubuda here watoita utsinye hayi tate matakonana kare wakuramba ukaramba uchingopindura pindura tauzokonana tokonana kangani hatina time titakonaniwe mm. wasuka mota here suka mota umire uyu unoenda kubuda Manye suke mota uko. Usuke ah ndokudiko. Ah. Ah unonyatsoona kuti ah unonyatsoona kuti hakuna kwatiri tichinyatsoonanga. Eh, ah, nyaya inenge iripo ndeyekuti mukukonana chete eh, eh. dzipere suka mota oh. ita fast usuke mota hmm. Zuro wakazowacha here kuti ah, handina kupiwa sipo nambuya ah ipai mukomana sipo mando ah, munoda munhu afamba akasviba here naye komana nyaya iya yatoonekwa kuti ataporonga ah, pamukaka paya hmm. eh wapedzera kuti ah, ndachikumbirawo kamari yangu iyi yelast month iya yandiona kuti ndingapinda muroad zvakanaka ndinga kore unangepi akumba cheko ada kumbosvika padhina mudhara asi unzwa bho ah, tingafamba ungaita zvakadai zvina mukoma na mira kani ah, ndikasadaro ndodii eh, ati apakaipa mudhara akatofona nezuro apa pamwe foni unenge usina hmm. wautongotara mudhara akagara atondiudza kuti mwedzi uno uchipera manje ona ka apa hatisati tawana mumwe ka Tamu anowanikwa inguva. Makambondiwana sei? Mm, ta. Makambondiita ndiwo muchengeta uyu. Mm, ta. Mukomana usadaro mai. Mota yato yatoburuka mumakiri. Mm. Nhai baba muri kuwaza aritaura here mukoma? Muri kuwaza tagona mukoma here? Eh, ndiwo wanga wamboita kuti gomukaka. Mm. Ah, mukoma ari kuti Hmm. Eh, mwedzi wangu watova ne 3 days wapera ndiri kutoenda kubhengi yatoona ndiri kutobuda kutoenda kubhengi saka ndipei ah. Ah, unonyatsoona kuti basa racho rine basa che Ah, panonga patokonana. Ah, pano pasitorina kwatakananga. Eh. Ah, but but nyaya yandakanyaona inorwadza pakushanda chaipo chaipo. Yekushandira mombe kana kushandira kurimigwa. Ah, ya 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 ya. Aiwa yemombe ingava nani yokumirwa hmm. ndo munyaya yakashata. Nya. Kunotadza kunaya. Apa iona kwapinda machi basa ya kana febhu onzi aiwa wakatarisira nyaya iyi yekurimigwa onzi aiwa chiregera tokurimira manje manje kwe kwakunaya eh, ah, zvinhu zvako zvotosota maiwi worova chirimo chese uchihaka uchiundukura ah. onzi aiwa musakamwa kwenyu kabhudhi mukoma Musakamwa kurima nekwenyu. Unongofa kwenyu. Worima uchakurima uchakudzoka unotokudzokorora. Eh. Ah, mvura yakarega kuuya zvayo. Ah, kutoita 2 days, eh, kutoita 2 years chete. Ipapa hauna munhu unopa mhosva. Yeah. Ah, iyo manje yemombe zvavanoita manje ka. Yemombe iri stubborn. Because yemombe vanongokuudza kuti ah, mai vanongobuda vachitaura kuti ah, mukomana aindidongorera. Ndakamuona akandidongorera. Kakuti akapinda akandipindira mubedroom. Apo kuti gore ripakwane kwasara kwedzedzi kwasara one month. Eh, watonzi ah, wakutopera mwedzi wako musi wani zviya. Ah, otoona watova kwasabhuku. Mukomana akandiwanikidza ndiri mumba ndichigeza akutopinda. Wakutonzi nemapurisa vakakutora. Akatondidzingirira honai kuzvuka kuzvuka kwandakaita. Vanotozvikuvadza kuvadza. Ah, vanhu varonge dhiri. Ndaa, iko zvino honai ndakatokuvara kuvara mukomana achindidzingirira mumba. Ah, ototi vakomana vakomana tine kwatakananga here isu? Ah, no, no way to go. Ah. Ah, kushandira ng'ombe ngai zvingaita zvepamande pamande eh. chauya tosangana tiri pamwedzi ipapo eh. Haa kana tichingoramba tiri papo haa zvegore kushandira gore kombe Chero ukaita problem hauna yaanokwanisa kukavha because unenge uchingonzi shamwari. Eh, eh, kana wadaro mai teta kutobvisa ng'ombe yemari izvi. Waunza ateta kutobvisa. But bye bye unenge wakarohwa nemunyati pa. Because ng'ombe unogona kupiwa ng'ombe inoita 200. 150. Kana 150. Ako kari uko ako ako aka kakamira kega ako aka kari kutoratidza kuti wo zveutano zviri kukaremera remera kari kutoratidza kuti haa zvina kumira Ndiri munhu wandakaona ka sezvimoona ndezvokuba mai munyaka simombe okay alright ini zvinhu zvandakaona zvinenge zviri feka ndezvekuti kana sunungura kuti kana matofunga nyaya dzedzoka dzezvemombe munogara matotaridzana mombe usati watanga basa kuitira kuti inongofa ndikaona kati pagore ka pamwe ndogona kupuwa kamhuru ako kamukanda 150 150 iyoyo i3 months ndikati aiwa ini pamwedzi pangu ndokora mari right kana wanga uchinzi pamwedzi Because ukanzi 3 months. Calculator ka vakandiudza kuti mari yakati ndocalculate kuti zvatoti mari yangu iyeyo ka. Yeah. Tikatadza mombe. Right. Ondipa iri mari yangu yose. Right. Vanotonipa mombe yakaita sei? Right. Ah, but pagore iyo mombe ka haungamboishandiri pagore iduku iyi. Idiki Diki. Inototopewa. Koda iro zimombe kana two dzakadai. Iro. Iduku. Ndototi inoita mari. Right. Pamwe ndomboti inini pa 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 ndinopiwa 60. Right. Pa pa pa, pa 3 months ka. Unenge watiwa mu 400 ke zvikafamba zvakanaka. Saka iwe unenge wakangotobhitiwa futi. Saka zvemombe zvange twazvo kare kasi apa pane chitsotsi. Aiwa yanga iri mombe dzacho kwakusina plus vamwe vanga vasina pressure nezvakawanda. Ah, mombe dzacho dzakawandisa. Eh, mombe all right. Dzara mombe dzacho dzakawandisa. Right. Ah. Iwe uchingoda vanhu vachiona kuti mombe dzinoti vanyore kungotopa munhu. Eh eh. But kupa kuzoti gore apa. Iyo plus waigona kutozoti pagore pacho ka. Unenge watova nembiri. Kana pamba pacho pane kuwirirana. Ini ini mudhara zvavaiwanza kuita. Mudhara wangu waitokuti maitaurirana. Wotokuudza kuti inini zvendoita ndichakupa mombe. Wopiwa mombe inotenge ine zamu. Yaitoti iwe uchenda nayo haimbondeti 2 months kumba kwacho. Kuti unosvika chibereka. Akudhara vanhu vaiva nemombe. Yeah. Isisu mombe dzataiva nadzo tatoti kataenda kundodzibvisa. Dzaingondodhibha dzega tasingazonatsi. All right. Hai. Ah, zvazvisingaiti. Taiteta dzega dzaingondopinda dzega. Yeah. Yeah. Yatonzi gura rokwaberi. Right. Dzaitofurira dzekwedu. Saka yatatozoita misikanzwa yayo yekudini? Yokungoendawo kuna mudzida kundofara. Eh, kuti dzisangane sangane haungazosweri wega wega. Bhuru rimwe raiva nemisikanzwa raito rwazvo kutouraya dhume. Yeah. Right, dzaita dzemunhu one. Hayi, shuwa ipapo vamwe vanhu vari kutsikirirwa panyaya dzekutokupa ng'ombe pe. Haa, pakutsiki iwe iwe pang'ombe tigare tine chiacha chedu ichi because haa paipayaka ukaona kunge uchipiwa ng'ombe ye 150 ka. But unokudhara ma advantage plus vapasira ng'ombe kwakadai ka. Haiwa haa kwakusina ng'ombe dzakadai sei. Shamwari ndiwe uri kupiwa munhu kana gore rake rapera. Ichi chimwana chei chanditi? Eh. Ifamily yakadai. Eh. Ah, uku ng'ombe ro. Haiwa. Ndati ng'ombe idzi. Yeah. Muno mamuna kana mombe ingambototarisirwa kuti mombe apa. Iyi ndo mai yechi. Mombe yatonzi mombe yakati yatoti mombe yakaita sei? Mabhuramana. Eh. Tina Simba, makasimba here? Mai nefoni? Foni mai nayo? Ai ai ai. Ko manzi kudini? Ndoti Edias anoswa kumbe. Na saka on on.